Emmanuel mukoma wangu amamoyo handizivi kuti ndotota ndokuvabereka nei chaiko chaiko ndovabereka nei chaiko chaiko handizivi moziva kuti ndingadei chimwe ndokusumudzirwa kakakadaiwo ende dai pasina ivo ndiani aindizivawo zvangu ini wangu ndivo vakaita kuti ndive pano padhairis ndizikamwe nemi madhairis anondida zvisingaiti madhairis manyama mabhishu nemamwe asiri mabhishu aiwa ndati nemamwe masiri mabhishu kuda kana uri muno muSouth Africa enda pamakula utsvage vix yako pasaidi izvozvo ndichitaura so chimboteererai zvandoda kukuudzai tsvaga vix yako veslini yako pasaidi teererai mungoti hashawo harina matips ndine matips chimboteererai munzwi mukadzi wega wega ari pano tsvaga vix yako tora veslini yako izvezvi so ndiri pano kune kachando kaka ndimbokuudzai muhwe zvimwe zvinhu zvinonaka so zvinotapira zvanoda kuudzai kuti nhasi memuchingohwa kunakirwa koga koga vix yako veslini yako blue seal yako pasaidi wosanganisa vix yako neveslini wozora pasi petsoka wopfeka masokisi ako vix yako direct wopfeka kuzasi munondiudzeini hayayayaya nhasi vana baba vanenge vachinakirwa mukuteerekwa iwatanga anziti watanga nonsenzi dzako muri kuzviwa here matozviita here izvozvo ndo zvandiri kukuudzai kuti ndati vix blue seal vaseline wotora vaseline yako nevix wozora pasi petsoka unongoti wageza ka haungozoiti usina kugeza wogeza woisa pasi petsoka wopfeka masokisi ako hako wogara wakapfeka masokisi wopindako mamorning shoe ako kana kuti hauna mamorning shoe oro mapatapata ako uchifamba vix yoga yoga yakadaro wobva waiti ndonye muya munhasingeni vix iyi inoramba ichidzora kahiti so apo inoita kuti urambe uine kafeeling kekungohwa kuda vaya vane mafeeling anga akuenda ayaya nhasi chimbomadzosa ine vix torai vix mubva maiti uku nhasi uku munohwa kuti hai munondiudzai munoya monditenda ende kafeelings kanobva kadzoka because tozviziva vix vaseline pasi petsoka vix iri yoga wobva waisa uku asi vix inoshinya inokakunhirira kainoita kakusunya so vix ine kakusunyurira kainoita kuzasi then wobva watora stone nemahosi ako kana mablack hose kana reblue riya wobva wati stone yako wobva wati mablack hose wobva waisa imomo wozvikudza zvomelta wobva wamwa kahiti koramba karimo musystem mubhodhi makomo wobva hanzi duleku unoda tiuraye vana vamwenere nhasi kune kawedha so ndoda kuti nhasi mutomboita wekuti ziya vatomboita kuti hei nhasi mai mwana mamboya makaita zvekuita sei ndo zvandoda kuti muite nhasi mazvinzwa ndatiisai vix zvandiri kukuudzai kudai so nhasi mozoti kwaidhume vashawo hatiudzi matipsi ko anombozvifambisa sei nhasi ndakuudzaiwo ukaitai zvandiri kukuudzai izvozvizvo moti vix yenyu woisa umu nemahosi wapinda zvako mumba mahosi wobva wasiya rimwe hosi rako 1 raunenge uinaro iri kana makuita zvenyu magames uchidya hako hoo rako uchifuridzira uchikamunyungira uchimunyungira zvako mulombolombo kawababa une uchimunyungira kane vix nehozika aiwa teererai musangoti dhume buda kutiuraisa ndiri kukuudzai zvanoda kuti muite nhasi because weather ina kumira mushe amene vari kuZimbabwe kuti kuri seiwo kwenyu ikoko kana kuchitonhora saizvozvizvi ingoitai zvandakuudzai because weather yacho iyi haina kumira mushe ende ndoda kutoti mutoita zvivana nhasi zvivana zvitoita ende motovhara vana ngavaende kure vana vasatambire mudhuzi because nhasi kwedu hatisi kuda vana baba uku basa kwangu handisi kuda vana baba because nhasi ndemufaro vana baba hatisi kuvada nhasi dakutombonozororawo ndiri kumba kwangu saka ndapawo mukana kwamuri anzi mumwe achatsva unogotsva nei munotsva nei nhaigwe kuva mimi hamutsvi
hanzi wedu mebhakambozviita saka ndichikuudzaiko ndinongotaura zvinhu zvandisina kuita here ndinotaura zvinhu zvandisina kuita here ndinototaura vanoita kenza yeigosisimeni havaiti kenza hausi mushonga uyu hapana kenza yandiri kukuuya munomboita usi mushonga ivesilini kasisimeni vix nevesilini inongosunya but inotoita kuti mafeelings aya alright teerai sisimeli kanzi nditaedibisho hautiona nditaedibisho sora vari kwabusiness rekuzuva one atova kuzuva honai guys chakutotsvaakuchinaya ndakaoma hanzi what happened to the 16-year-old boy 17 aenda kumba tatomusiya achaisa uya akatoti ndaakuenda kumba hanzi waakutuka kaka chimurenga ungotuka wako dhume basi neinewe zvako andinazvo inituka hanzi kushata minu yanonzi chimurenga gandanga manje ungauya kuzongotuka munhu just like that aunyari pitanesi yakadaro autona yasonowoigadari siriro peji rako chira ende kumapeji kwenyu kwamajera utuka vanhu pana baba itwe izvo hautooni munhu wako kuti unonyadzisa kungofamba uchingotuka vanhu asina chakukanganzira chakutadzira kungotuka munhu kuti kushata ndiye akazvisika here munhu akasikwa namwari ungoti hautonzi kunyara usaka so are you feeling better now because wamuza kushata uri kunzwa uri right because wamuza kushata todzokera nguri vima chanjani woda kuti tidzokere rini kuti let's go back majachani todzokera rini iko kwakuti hande kudebheni ndingazofare sei hey hanzi I'm here for you nayo atobloki anenge atoblokiwa hanzi begakachipararakavhurirawo mabhosti iwo nezhara inatina zhara inola ndingodiwe nemadharisi aya ndi ari ngokupedzera yaona foni kushata ikoku kuri kutobhadhara kushata ikoku kushatawo uchingondituka kushata kuri kutobhadhara ine ndiri kutobhadharwa nekushata ikoku vanoenda kudenga aiwawo uchingotituka zvedu sanena zvawakaumba wako munhu uyenai pana panofamba wakafemera mweya akanaka kuti ndakaumba uchu ndauya naye tozotangira ipapo kosoti wagona kuumba munhu uchituka vanhu vakaumbwa namwari kubenzi hanzi naalicia mhoro isisimeni yes ali uri seisei so ndakuudza izvi izvozvizvi ndakumbosana kuti ndite retired ashau rinonyatsogona kutengesa kuti kutengesawo matracksuit ndoti kudiko kana chitengesa ndotanga sei ndidzidzisei because ndangojera kuti masambe baby let's go ndoti seiko ndidzidzisei